Hakuna. Kwakanaka neshamhu. Iwe, iwe, iwe. Imhosva kuya kuchechi kwenyu here iwe? Ko kwaita Mukunati iwe namufundisi wanyu ndatova munhu akaipa kwamuri mimi. Maipa chii? Maipa nani? Waindibatira chii magaro sesande? Chimbonyatsa chawakandibatira magaro sesande chii? Kuchechi. Hani mama dona nedhimoni here? Dhimoni rikawa munhu anobata pese pese. Usata- Nyangwe ndikabata apa nyangwe ndikabata apa zvine basa reiko? Usataura zina nemusoro Imi, zviwo. imi, usataura zina. Kuchechi Saka kunonzi ndaro. kunonzi ipai vanhu zvigaro kwete kupa vanhu kubata vanhu magaro. Muna dhimoni. Saka maida ndiite sei? Manje iwe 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 ndosaka ndaka makaita zvokundimanikidza kuya chechi kwenyu iwe. Andikona. Inde zvoendera kumasowe ini. Makamanikidzwa nani akakumanikidza kuya kuchechi unomanikidzwa kuya. Hamuna andimanikidza manikidza. Hai bvai apa chiko chamunotaura. Saka Ini ndiri asha muchechi. Asha basa rake nderekubata madhimoni nekugarisa vanhu. Right. Ini mama abuda dhimoni. Unonzi bata ma- Pinda handina kumugarisa Unonzi bata mali unonzi bata madhimoni kwete kubata vanhu magaro mani. Aiwa ndakati dhimoni rinobata pese pese. Nyange ndakakubata. Ah, uchirega kuramba uchibata bata magaro. Hai bvai apa. Ibvai apa baba Bana musada unondityurira kungwara iwe. zvino nebasa re. Saka wainyatsokuona sekuti ini- Makatenda ukamusi Sunday. Pauya ndakadonha waiti handisi kukuona ndiri kundibata magaro ii. Paine ini nhafeki paya. Makadonha here kwandisaka makadonha ndikubatai magaro ndozvamakadonhera. Paipe ndinonhafeki. Ndinokuudza ende udango wakati ukandidzokorodza sandiri kuye ukandibata magaro ne Saka maka next Sunday ndinokurova zingai. makakwana mure. Next Sunday. Next Sunday ukangodzokorodza style raundibata magaro futi ndokurova zingaiti. Inini dhimoni rikadonha ndinobata pete pese pese mu. Ndakatonyara ipo paya. Kunyara- Otherwise dai ndaka Hapana chana. Makaita lucky. Ndainokurova zingaiti. Ini ndandatumwa, ndandatumwa ndizoudza vanhu vekuchechi kwenyu musoro bhangu nevanhu vese vanohwisa vari muchechi menyu muya. Mune vanhu vakasiyana siyana muchechi menyu. Ndikangodonha zvebhai dzose munhu angatumwa pepe ndiratidza shuwa ndavazoactivate. Saka makazitadza nani kutaura ani naye mukomana. Mama ndibata magaro Sorry, futseki. sorry, Mama ndibata magaro. Sorry namukwasha. Capital Studios Pro. Capital Studios Pro.